makadi pano pachivhitivhiti chenyu patinenge chikupai nyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika munyika yeZimbabwe. Tine mashoko abva kupolisi atava kuti tinge tichinzwisisana navo panapa tichivaudzawo zvekare kuti zvavari kuita nezvazvakashatira kuti tichatarisana seM31 right. Mushure mekunge kune M31 movement 31 March yatakatasana nayo protest kana kuti uprising yatinoda kunge tichiita mumastreets umo. Zimbabwe police yabva yaishuwa statement iri kutaura kurambidzwa kufamba wakatakura maweapons akafanana nemapadza, matemo, mamacheti, zvakawanda-wanda, chese chinokuwadza kana mupini chazvakutorambidzwa kufamba wakabata. So mutemo uyu rutonzi urikutotanga kutanga mangwana zvichireva kuti musi wa27 ndo parikutanga nyaya iyi. So muri Zimbabwe hazvinaomera musha mastreets, but hazvisi kuzotadzisa uprising because Viva Geza vatotaura kuti mbavha tatotanga kutobata mbavha izvozvi. Saka zvinhu zvakanaka kuti tinge tichibatana, ndo zvinhu zvandokurudzira kumuri Zimbabwe. Tinokutendai nokuda kwamunoita pano. Thank you. Ndoda kuti ndipindurewo zvinhu zvinenge zvitatu. And then the issue of Ndebelez, I will not repeat it on this audio, as I has already responded to it with my text that is on this platform that I have responded in the afternoon, and I actually had responded it fully, and there's no need of adding some salt and royco on it, but it's already done. So I'm left with only 3 issues that I will respond, and I'll be quick and straight to the point. The other issue is about anzi mataurirei makandiwa. Mangadai musina kutaura kuti makandiwa haasi Mwari. Indeed, makandiwa haasi Mwari. The problem that we have is, as Zimbabweans, we want to politicize everything. Makandiwa is the man of God, and that message of mine, haina kumudenigrate, haina kumusvora, haina kumuvenga. I just spelled out the reality that he indeed is not God. And when I said he is not God, I never said he did anything wrong. So that on its own, andezve munhu ada kungotsvagiridzawo zvake utane mugati kuti angotsvagawo chinhu chekungo kuti zvinhu zvataurwa zviri meaningful zviite kunge zvisiri meaningful because of that, you know, that small thing that has nothing to do with kuvenga makandiwa. Then issue imwe yataurika ndeyekuti maita kunga matityisa haata kutotya, then pamatauriro amakaita nezuro wati aiwa handambokutyisai, ndakangokuudzai reality of things that are on the ground, reality of things that are behind the scenes, reality of things that you see but you do not understand them. So things do not you know, appear the way that you think they are. In fact, in short, ndo zvandingagone kutaura kuti zvinhu zvingaratidze kwamuri kunge zviri very rose, but in actual thing hapana chimbori rose paya, zvinhu zvakatodhakwa ende zvakaendwa. Vanonyatsotarisa politics neziso rine wisdom, rine uchenjeri, munogona muchitonzwisisa kuti audio yandakasenda nezuro yairevei. Pamasocial media hatitaure in detail, tinotaura zvimwe zvacho tunoisa madimikira nyaudzo singwi, asi tichiita kuti muunderstande. Saka hatigone kubva tabva tanoti dyo hazvidaro. Saka vanoteerera mahappenings ari kuitika munyika,
few days ago, it's not weeks but maybe days, not long ago, Maboch nomona akaita meeting yake ku ZANU PF HQ yemadzimai. In that particular meeting, ndo paakatuka nyoka yemabhunu, ndo paakamenshena ishu yake yevana vemubridge, ndo paaitukirira vana vemubridge, and ndipo futi paakatuka VP Chiwenga, and ndipo futi paakamenshena ishu yekuti madzimai ngatiitei kuti nyika ino isaende kuhondo. Kana kukanzi kwaitwa hondo, vana vanorwa nevanourawa ndevakaberekwa nemunhukadzi. Those words haana kungoataura chete ba, haangazokuudzei kuti varume zvinhu zvakaendwa. Isusu tikuti tine chinhu asi chinhu chakarova pasi kare, angasingazogoni kusvika ikoko. But those sentiments must tell you that there is something brewing behind scenes. Ukaona mukuru wemadzimai, senator, president akungohumana pamberi meeting yemadzimai kuti hanzi hondo iri kuuya. Ihondo ipi yaitaurwa naChinomona? Handiti muri kuzviona. Saka issue idzi hamunide a rocket scientist kuti muone kuti kwatiri kunonanga uko kucivil war. Asi chatakufanira kuita sevana veZimbabwe kuzama nepatinogona napo kuneutralize situation. Ngotora zvedu zvimachira zvedu zvewhite topinda mumastreets musi wa31 toavoida disaster that is looming, toita kuti nyaya isolvewe in a peaceful manner. Ndo chete zvandiri kukumbirisa. Because zvese zviri kutaurikana nanyoka yemabhunu, muchinzwa vachiti mukangodai any fun tricks chete yekuti mazorova munhu nemboma kana kuti mune munhu wamapfura, zivai kuti dzicharira. Asi mathreat ichokwadi chezvichaitika. Ameno vachiri kutora ise mathreat. Asi vanhu munofanira kuziva kuti even pakatanga nyoka yemabhunu vanhu vaitonye hazive kuna Geza zvikazodini. Hevo vaGeza makavaona vakadzoka vakaconfirma the exactly words the exact date ranga raiswa. Anditi. And I also confirmed before vasati vabuda kuti varume takataura kudhara kuti signal hatisi isu tinokupai, ichauya namudhara mbune. And the commander himself vakauya vakakupai signal, vakakupai date. Anditi. Saka handioni pane panenge pakambonzi tapesana. Lastly, ndoda kuaddressa issue this last